tora zvinhu zvako upinze mukati. Tora mbasha dzako idzi uende upinde mukati. Zvinhu zvangu? Yes, ndatoti iwe uye ugare kuno ukure. Muri kuti iko imi amai? Ndoda kuti ukure urege uramba uchigara neni. Mabhegi ako ndarongedza. Tora. Ndakatobhadhara udhara zvese ndakabhadhara. Amai muri kuti iko imi? Ndiri kuti ndakuda kuti uzviitire tunhu twako. Saka hembe dzangu idzi? Yes. Saka kana ndichitora nehembe dzangu motikari iri kusara? Mota iri kusara? Mota iri kusara mukati imi kana matibvisa kumba imba yababa vangu yosara. Nemotikari? Kuti chikwe? Kana makuda kufambawo nemotikari munondiudza ndoyo ndichikutorai. Mota yababa vangu yo inosara. Hapana chaunondiudza chako. Hapana, motikari kana ichitosara neni ndiri kusara. Charebuditsa zvinhu zvako. Motikari iri kusara. Ngatibvumirani. Motikari iri kuzosara. Nokuti motikari yababa vangu. Saka usuda kuenda? Motikari ndeyababa vangu. Usuda usara? Imarongedza sei mbatya? Marongedza sei mbatya? Motikari iri kuzosara. Motikari iri kuzosara. Iwo ndaita zvinhu zvangu nemurume wangu. Handiuri zvinzwa. Motikari yacho iri kuzosara. Saka uchidii? Mimi kana makuda kufambawo ndinoenda ndichikutorai. Ingadati motikari iri kusara wani. Mirai ino.